Hanzi makadii makadii henyu vazukuru? Hanzi kwakadii kunobviwa? Hanzi mauya. Tadzoka sekuru. Zvakanakai. Vantipe nkhani mabwerera. Hanzi chitaurai mawiro amaita kuti madzokera madzokerei. Sekuru ndadzoka zvekare sezvindakamboya panapa. Ah. Nenhau yemwana akafukurwa uyo muzukuru wangu uyo musikana yako ah. mwana wake. Saka saka sekuru bamunini wangu kumusha uko vakurwara. Saka matare akati iwo ndovakadya mwana uyu. Vakukura kuti ndovakadya mwana ndiwo. Saka mwana anogona kutsanangudza musikana zvaari kuita zvaainzvira nezvipari zvino akunzwa zvakaita zvakaita sei. Saka uko havasi kudya pamwoyo pavo havasi pamwoyo papauri pavo. Saka vakati ndiuye ikoko inini. Saka mheno ndoenda akuendera sei here handizivi. Asi uyo aitsanangudza matsanangudzo acho kuita zvaainzvira patakanga ndichimupa mishonga yenyu. Saka tsanangudza ruwa nasekuru. Asati atsanangudza kuna sekuru kuti ndouya kwamuri baba ndimi makamirira mhuri yenyu. Amen. Dambudzo. Eh, sekuru. Mweya akukumbira kukamba nawe kureva nauyu. Eh, sasa taura henyu masongo. Handiti Eh. baba ndikumbira kuti mutitsanangurire kubva panyowani kuti Eh, zvakafamba sei kuti muzosvika kuuya kuna sekuru? Inini ndakauya pana sekuru apa, takadenza n'anga ikauya muchiitiko chekuti musikana uyu akadyirwa mwana wake akafukurwa makuva 41 days mwana afa. Takazonoona mwana kumakuva makuseni mwana asisina musoro ari kunze tikamira tikagara ndikupi kusachewa farm okay pasachewa eh. ndobva ndamira tafonera muridzi weplus muridzi weplus akati denzai mambo mambo asi akazouya akauya muchinda wake eh, jinda rume rake akatuma mambo so mambo azitumira n'anga kuti endai mukina nzvimbo iyoyo n'anga ikauya yakazvitadzirira ndobva zavana pana sekuru ah Sekuru vanhu vakaza kana muchiti yakazvitadzirira yakatadza kuita sei? Yakatadza kushandira kuti ibudise chokwadi chakaitika kuti mwana akabuda semumakuva mm. achioneka ari kunze mwana akaigwa 41 days ah fresh nhasi after 41 days anga ari fresh fresh mwana atori fresh chiitiko chinozikanwa kana bochongora anochiziva chiitiko chacho ichocho eh. Chief Negomo vanochiziva Chief Chiweshe nyaya yakunoiziva Saka tikaenda kwese ikoko zvikashaya basa. Chief vakatumira ma ini ndikakumbira kuna chief chida n'anga kuti uye mumusha mangu. Eh. Saka zhinji rese mumapurazi matigere. Saka vese mumapurazi vakati atese ngaiwe n'anga kine chipurazi. Mm. Saka ndakakurira vase kusviita. Saka sekuru ava ndakazapinda sekuru sekuru vakatipa mushonga. Vakati muri wako uchamuona. Shuwa mwoyo yako wanika pari zvinozvi. Akatanga kuona mwana ndiani? Akatanga kuona mwana eh. ndini. Ndakaona mwana ndokumuda kusasati kumuda kwangu. Okay. Ndakaona mwana achero. Eh. Ndakaona machira ari kunze. Ah machira ndiye ndinoona paya. Ah kuona mwana akatojiwa. Eh. Tasa hembe dzemwana uyo kuseni mwana akasina musoro masikati nemaoko. Ah. Saka blue yanga iri mwana mapiki acho foni yanga yakawira mumvura ndaenda tokuratidza yanga yaona eh. saka nokushishikana kwangu ndikafamba famba musikana anga akubuda mukaka mazano ndochimwe chitiko chakazonetsa kuti ah, mai ndoenda kupi nemwana uyu kuti aone kubatsirwa eh. ndikazonzwawo mbiri yasekuru ava kuti varese vakushandira eh. ndokuya pano sokunovatava vakataura vakati mari yakati mari yakuti kavapa asi ndikaenda kumba kwangu ndinoita kuti mari ndakapereka yaenda mahara mari yangu haikwanisi kuda se sekuru akasi kudzorera Akati sezvino iwo izvo ndakazonzwa mumwe zuva vakati mwana wavo mukomana akati uyai kumusha baba arwara pauro pavo pakuti kana ndichiri kusekuru akati kuti ndinoita go back to sender saka ndikuona zvinenge zvikutoita go back to sender saka ndakabvunza sekuru sekuru ndoendako here kumusha ikoko kuendeswa kuti uya kunoku uone baba wako nokuti baba nini wangu ndowasara Ini ndini mukomana mukuru mumhuri vedu, ndini nemhuri iyi. Uyu mwana wanzvadzi yangu, uyu ndihanzvadzi yangu, uyu ndiye muzukuru wacho akafirwa nemwana wacho. Aya madzimai angu. Okay. Rega ndibvunza kune muzukuru akashayikirwa nemwana. Mwana akarwara akaita sei? Mwana haana mborwara anga atone mwedzi ne 2 weeks. Akabva ah, akango ndangongosenda kangoneta mwana abva angotanga kuzvimba dumbu. Azvimba dumbu paye ah, ndatomboenda naye kumuprofita. Saka muprofita haana kumbondindisvika pakiramu pake because mwana anga akuti watofa kudhara. Eh. Ndobva ndatongodzoka kumba ndipa muteuro tinoshandisa asi handamboshandisa mwana abva afa. Ndashadza vanhu vakuru. Ndobva ndashedza vanhu vakuru panext pangu kuti ah muone zvaita mwana sezvo ndiri mwana mudiki andisati ndambofirwawo. Ndobva mwana anga kutobuda furu dumbu rake ratozvimba kudai. Ndobva ati zvona rega tingomugezesa aende kuchipatara. Ndati ah mwana kufa kwairi because angatonhora kwese. Mama vangu vanga vasipo vangatoenda kubindura. Ndobva azofonerwa abva atouya. Tanoviga mwana ndatodzoka ndakatogara kumba. Patopera mazuva abva ndaenda kubasa. Ndobva tazofonerwa tiri kubasa ndozvaitika kunoku. Ndobva tauya ndobva tagara kubvawo ipapo mazamu anga anga achingozvimba kudai asi umboserera mukaka uchibuda kuita kunge ndikuyamwisa kasvina pfaa hembe dzichitotota. Sekuru ndipo vakazoti ah rega tinotsvaga kunana sekuru sezvo ndozvaitika mwana uyu anga ari fresh asi anga ane 41 days ari pasi kumubata mwana kana kunhuwa anga asinganhuwa ari fresh. Ndobva tangomudzosera kumuvigawo mwana uya ari machira nyama imwe yanga yadyiwa. Mangwana kwaya futi mapurisa kuona maguva muye nyama yatotorwa yese hamusisina kwasara machira chete bva taviga futi. Ndobva tikazouya kuna sekuru. Sekuru bva vatibatsira mukaka ubva waoma zamu yangu yatodzoka panzvimbo handisisina kana dambudziko kana kurwara handichatomborwara. Ndobva tatongouyawo kuno ndomumiriro wataita. Asi musati mauya kuna sekuru kune kumwe here kwamakamboenda semhuri kuti munonzwa kuti chii chiri kuitika? Pane iyo n'anga yakambouya yacho yainzi gona ainzi gona muroyi wacho paakauya akatosvika panzvimbo kuti achitibatsira haana kumbotibatsira asi titoriwo nedzimwewo mari dzatakatobuditsa kuti sezvo ndisekuru achatibatsirawo dambudziko redu because kuzovashedza kwatakaita kuti vauye sekuru mukomboni handairara mumba mwana anga akuya achichema mumba mangu ndokuzovashedza kwatakaita but ah, havana zvavakamboita. Mwana wako aive achichema mumba? Eh, aive achichema ndakatombotama kurara mumba ndakanorara kwamama vangu achiteera. Ndobva ndadzokera futi kuzoshingisisa ndega bva ndanorara. Ndopatakazouya kuno kwasekuru. Saka sekuru dambudziko rese rakaripedza. Saka mwana waito waimuona kana kuti waingonzwa kuchema chete? Chii chaiitika? Ndainzwa kuchema mumba voice rake chaiyo. Ndakabuda panze ma next door ndoterera vanhu vangu ndovanzwa vakanyarara ndakapinda mumba ndomunzwa achichema. Ndopatakazouya kuna sekuru vakatibatsira. Saka eh, musi wakawanikwa mwana abuda iwe wakanga uri kupi? Paakawanikwa kumakuva ndandiri kubasa. Ndakatoita kufonerwa kubasa ndobva tatobva basa tichiuya kumba ndobva tamuona aripo akadimburirwa munomu neumu ndobva tamuona ndobva tanzi afushirwe vasina kuya mupurisa wamambo mambo wacho abva afonerwa mupurisa wamambo abva auya ndobva tadzokera kumakuva tabva tasvika panzvimbo paanga ari anga abviswa achiswededzwa kumwe kwanga kwatosara chihafu ichi uku kwese kwanga kwapedziswa kudyiwa ndobva tangozofushirawo izvozvo ndobva taenda kumba mangwana acho ndobva ndamuka ndichienda futi kubasa ndobva tafonerwa futi pakauya mapurisa ndobva tadzoka bva taona nyama yemugomba mwana wacho hamusisina machira aya yabviswa futi kunze ndobva tangotora machira ndobva tangofushira mugomba ndobva tadzoka wabva ipapo kusvika pari zvino aya anozombofukurwa because nyama yacho yanga isisipo ati mazamu yangu ndo yanga yakazvimba achibuda mukana ratidza kuti ndichiri nemwana wandikuyamwisa but mwana anga atofa kudhara. Saka baba ndaudzwa kwamuri eh, ndo pamakazoronga kuti handei kwasekuru? Ndo pandakazonzwa mbiri yasekuru, sekuru ava variko ndokubva ndazouya kumasekuru. Ndikasvika kwamasekuru, sekuru vakandira matare yangu vakandipa mushonga vakandipa sekuru vakandigadzira paguva vakandipa kuita go back to sender. Hani ndakazvigamuchira zvangu but semunhu aishupika but ndakangoti ndakambonza imwe n'anga panapa yakafita dziri regerai ndimbova kuti sekuru avo chi mari mari yacho ingoenda zvene sezvo dambudziko remwana remukaka mazamu hausi kupera. Chiri kuchofa kwamwana changa chabuda mupfungwa mangu but dambudziko ngarapo nderemukaka kubuda mazamu. Ndakauya pano sekuru vandira matare vandira matare sekuru vanditi go back to sender iyi ndikupa 7 days. Ah, sekuru zvinoitika zvinhu zvanzi iye munhu akadya mwana uyu uchaona akatanga kurwara iye uyu mwana wemazamu mukaka unobva rese unobva waoma. Zvechokwadiwo izvo baba wangu ndibaba wangu ningabu wangu ari kuMozambique ndokwari izvo zvindakati akakuya shoko kuti ndiende koko ivo vako pahuro pavo apa vari vakafema pakuvhara mweya pane chiri chiri mukati umu. Saka vauya ati mwana wangu ndikati kukandiendoko tadzafuka sekuru sekuru ndovandibatsira dambudziko iri pasina sekuru ava ndino urombo chokwadi zvenyu sekuru vakandiitira basa rakanaka chaizvo pandipana mundoshanda ndoita sei urombo hwangu wandinahwo zvangu ndafanira kutenda sekuru ava nemari inani but nekuda kuchipiwa kwangu vakandinzwirawo. Saka sekuru vakandiva kuti go back to sender. Saka ndadzoka zvakanga sekuru sekuru vandiudze kuti ndoita sei nemunhu uyu ndouraya asi munhu munhu afe sekuru aende achabuda ngazvinzire kuita mwana nyaya indoro. Ukavozvibatsira sekuru toziva kuti dzinenge dziri shungu hadzisi shungu andimona mwana akadyiwa ngechimwe chinhu chinoshamisira kuti nyama yene yetsuro eyari munhu 41 days mwana shuwa afa kana kunhuhwa kana se kana aora mwana haana kuora mwana mwana ari fresh kusvika pari zvino mwana akafa akaenda uyu mupenyu aripo zvakuzikanwa ndiye nokuti akuwekura akutoura kuti ndii ndakadya mwana uyu akutotaura izvozvi kwaro saka neni semunhu uyu ndomuita ndoti atofa ameno vana asikana mukuti uchinai munhu eh Ngafe. mukuti arafe kana ndizvo Aiwa asafe. aiwa ngatere Anoendawo zvekutiwo anongorwadziwawo. Aiwa, ngafe. pamwe mumwe chete pamwe mukati Aiwa, ngafe. Ndakarwadziwa nemusoro wakaita mwana wangu kudyiwa ngehuku yari mwana. Aiwa munhu ngaafe. Ndafe. Ngaafe. Ah, rega tinzwe kuna amai. Amai ndiri kuona muri hamusi muri ku pfungwa dzenyu dzakasiyana nedzevamwe. Sei muri kuti imimi ngaararame? Nokuti ndobaba kavasara mumhuri asi vanongopiwawo oning kana vazouyawo kuna sekuru. Vopiwawo oning sekuru kana achiita zvekuti iwo uroyi hwavo iwo ahupedze anofanira kuupedza togarisana mune zvakanaka vasisiri muchi muroyi. Ehe, kana ivo vazopikisawo kuda kumuka achinoita sei achinoroya sekuru anofanira kutoaisirawo mhiko yekuti vasatomuke togarisana mumhuri Panorwadza ndinoona kuti sekuru ava kuti sekuru ava vakatibatsira munomu. Gobve musenda chinoshanda chika mchiti mimi mwari tivaregerere. Munhu afana kuregerera nokuti ndiye akatamba basa. Kana atamba basa akanaka go back sender ngaidzokere sekuru go back to sender. Sekuru ndikutaura kuchema. Aiwa munhu ngaafe. Sekuru ndikuchema sekuru. Rega tinzwe kuna tete tisati taenda kuna sekuru. Tete muri kuti munhu ngaafe. Ah, munhu ngaafe nokuti chiitiko chacho takachionawo tese tichisvika kumakuva ikoko ndakarwadziwa svika pokupedzisira nokuti kana mhuri yangu chaiyo achatobatawo futi ichapera saizvozvo saka ngaafe handitode kana kuvaona. Imi mukama wenyu wakamira sei nemunhu akaitwa go back to sender? Ndatezvara vangu ini ndiri muroora. Okay. Asi ngaafe. Ah, ngavafe zvavo. Amai vemwana munotiwo chii nazvo? Ai, ndinongoti sekuru ndavaende zvavo semufiro wakaitwa mwana wangu ndavafe kana varoyi biyavo vachikwanisa kuvadyawo semujuru akaitwa mwana ungodyiwa zvipere because nanhasi mwana wangu achiri kundirwadza ndaitomuda kuti akure but iwo akafa mukanganisa. Saka mati ngaadyiwe nevamwe varoyi vake. Aiwa ndavadyiwo zvavo ndavafe havatorina kana basa. Handiti. Riri basa iri ndikusiya maoko masekuru. Sekuru ndindedzo zvekuita. Sebasa makabata kare imi sekuru iri randifadza sekuru. Makare sedira ndisina sekuru kuti ndingaite mberi nezvinhu izvi but simba renyu sekuru ndorutenda. Saka meme muroyi toita senai sekuru. Maona dzukuru. Munoona vazukuru. Ndabva kuya machita kundikabva kwese. Ndanzwa kutaura kwamaita kwese ndandichitonzwa zvese zvamaitaura. Machi chibozi chakuyamba. Chekutanga chimwe chete. Nampodi kupita uko kuna mudani kuna mfiriwo. Kana regai kuenda kwamashedzwa uku kune muroyi uku. Mupesesa? Muri kunzwisisa? Nampodi kupita. Musaendeko. Imwepo mudari atifana tidzive. Imi makataura kuti muda kuti muzive kuti muroyi ndiani. Sekuti uzene nimbani ndari nyamalani imbani ndipalibe chanindireve tengani mankhwala mukakonza. Makataura kuti sekuru toda tizive ndikakuti nyararai torai mushonga uyu muende mukagadzire apa. Ndakupasani zvinhu zvachitika lero. Ndakakupai zvinhu zvaitika nhasi izvo. Ini ndiri vasekerere chanhemwa. Ini ndinoti sekererai nechemumoyo. Iwe zvachita bwino matsuka kuchoka lino mukaka. Zvaita zvakanaka mazama asi kubuda mukaka ka. Zvabuno. Zvakanaka. Mafara yachitika tere. Mashoko anofamba so. Ufiti umbabwera kuna ife vantu eh. Uroyi unouya isusu kwatiri vanhu. Masho umbwera na njira dzakupambana. Unouya nenzira dzakasiyana siyana. Unango ufiti umbwera na kuchoka kumatsuku kumamiseo mukaka. Umwe uroyi unouya pakuyamwisa pakumwira mukaka kuna mai. Unango ufiti chita wakuyangana. Umwe uroyi unoita wekutsvaga so. Manje ukakhala waipata mfiti wadzati uyu ndi mfiti. Asi wagara wabatawo muroyi uchiziva kuti uyu ndiye muroyi uyu. Chita mtima wabwino. Chiitawo moyo wakanaka. Ngati kudai kwachita musikana uyo wakumalizira. Kuita kunge zvataurwa nemusikana ari kutaurwa ari kwekutanga wemai avo. Muregerereni. Kuti muregererei. Iye ni mchemera mfiti ambwera mupano. Ini ndinoshedza muroyi wacho anouya pano. Muikumana pompano mubwere pompano. Ndoda kuti musangane naye pano, musangane naye pano muroyi wacho. Anosedziwa nani mana sekuru ka? Ine nimuchemera namankwara. Hanzi sekuru ndinomushedza nemushonga. Ndisana. kunzwisana here? Manje apa asekuru ndikubvunzawo apa. Ah. Zvinotora mazwi akawanda zvinoti achatipedza angoziva kuti tiri muno izvozvo angozviziva. Akatoona kuti tiri muno musekuru izvi izvi sekuru izvi. Ah, kuti nyika yese inoziva. Adzukuru. Vazukuru. Maona ne kwatichoka. Maona kana ini kwandinobva. Ne madziko mazinji. Nzvimbo dzakasiyana siyana dzino kwandinobva. Ambalati aya madhokumenti akupatisa ntchito aimwe asing'anga. Vanototaura kuti aya mapepa masetifiketi ekubatisa basa enyu aya. Kupasira ife kuti tipitire kutsogolo na ntchito. Kuti tienderere mberi nebasa irori. Tifunika lini tichite mfiti. Hatidi kuti tiite uroyi. Mfiti ikakhala ikulodzani. Muroyi kana achinge akuroyai. Achita mfiti. Atoita muroyi. Mabwera kuna ife. Mauya kwatiri isu. Tintenga mfiti ile kuichosa ufiti ule. Tinotora muroyi uye kumubvisa uroyi hwaanahwo. Kumutimisa imwepo napoti murodziwe. Kutovhara futi zvekare kuti imi musaroyiwe futi zvekare. Yembo fiti apitire kutsogolo kuvhevheri. Kuti upenyu hwake noufiti hweweyo ungowa munhu angowa munhu noupenyu asina uroyi. Mvizesa. Mapedza. Napoti uchita chiya. Musaite ah, musashungurudzike. Chabwino chandingalaya nchichi. Chakanaka chandingataure ndechichi ichi. Ndatokoza mankhwala yanguyo. Ndato ndatosapota mishonga yangu iyoyi. Yapata ntchito kwene kwene. Kuti yaita basa zvakanaka. Mfiti mwedziwa. Muroyi wenyu mamuziva. Uyo kudwala kwaima. Uyu kurwara mukaka kwaita kurwara kwaita kwamira. Chosani chiya. Chibvisai hasha neshungu. Mfiti iyoyi toyabwera pombano. Muroyi wacho ngaatanga auya panapa. Timuchose ufiti umale. Abvisiwe uroyi upere. Timutsudzure ufiti umale. Timusunungure ufiti uroyi upere uhu. Tizive kuti zvinhu zvapita kuchirungama. Toziva kuti zvinhu zvafamba nenzira yakanaka. Apa tikamupha. Apa tikamuuraya manje. Chatombaya paglass apa. Mujunga nacho. Hayi dzukuru. Aiwa zvifambe nenzira iyoyo. Chosani chiya mwabva dzukuru. Bvisai hasha neshungu. Hasha dzipera. Nikupasani 3 or 4 dia. Ndinokupai mazuva anokwana kuita matatu kana kuti 4 days. Mfiti anengwera mumbano. Muroyi wenyu anouya panapa. Imwepo nekuchemerani mukomana mfiti ano mumbano. Ndokushedzai mosangana nemuroyi wenyu panapa. Ndimuthandize. Ndomubatsira. Asiye nkhani ya ufiti. Asiye nyaya yeuroyi. Ndimpase nembo. Ndomucheka nyora. Icho chitamukhala pa pakhosi icho. Icho chakamugara pahuro ichi. Nyama yemuntu imwe. Nyama yemunhu iyoyo. Nekamwana kai. Ah. Eh. Masibira kubulala sekuru. Ai. Mbaye musekuru. Aiwa sekuru. Maji. Mbaye ndoyi. Ai, Aiwa, musadaro. Akakhala bwera pompano. Aka kana kana achinge auya panapa. Ndikamukonza. Ndikamugadzira. Akadzamuka pomwe. Akazomuka futi. Anozvibayeka. Anozviuraya wega. Chibodzi namuntu akatenga mbadzo. Zvimwe chete nemunhu akatora demo. Afuna kubata nkhuni te. Achida kutema huni. Ndiye mbadzo ile pankhuni paye tsvedzu pamwendo ka. Ikangotsvedza demo rei pamuti rinondotema pagumbo rake. Umangisa vana kubata. Unosungisa vana wazvitema wega. Ndiye mfiti yeyi mireni zvipeka. Siyai muroyi azviuraye wega. Ah, ndiye mafana ndikuya kuti mwe padzukuru. Chosani chakumtima. Ndomashoko andikutaura kwamuri vazukuru, bvisai chiri kumwoyo kwenyu. Ndipasire ndimalize nakuiyamba kwandaichita. Ndipei nguva ndipedzise sematangira andikazviita. Ifike kumalire. Zvisvike kumapeto. Mazvinzwa? Mazvinzwa. Hanzi asekuru avo vanomwa akuda futi apa. Mukaramba mwatodzokera pano. Uyai mupedzise nemhuri yake yese iye. Nemhuri yake isina mhosva inongoenda usina kuenda kwatiriwo. Palibe chakuipa kukonza kwamudachita kukuwena. Hapana chakaipa kugadzirwa kwakaitika kuye. Mfiti mwe kuphatika kwayachitako. Muroyi kubatika kwaaita. Kureva pakuchitako. Kutaura kwaari kuita ikoko. Mimireni iye atomabwera pompano. Chimumirira yatanga auya pano. Napoti iwepo uramuke kupita uko. Uyo usasunge uchiendako. Mamutsudzura ukandomuyang'ana wekha kungure mutsudzura. Ukangoenda kuye ukanosangana naye uchingomutarisa so watomusunungura. Zvakanaka. Zvibe mazinji. Handina mashoko akawanda. Sekuru, mati ari kuya after how many days baba vanyatsoenda vakasununguka ndiri kuona vari Chokwadi, kudzindika vakabatikana, zvisingaiti, ah. handimbosununguka. Apa ndikuvapasa 3 or 4. Apa ndikuvapa mazuva anokwana kuita matatu kana kuti 4 days. Ambwera pamba. Anzi anouya pano. Okay. Mumukumana chadidi chadidi. Munotosangana naye chokwadi chokwadi panapa. Handina kusununguka, kusununguka chako handina. Changwai. Nekuda kwei? Ndaida kuti agara atoenda ajungiwa. Mati mimi sekuru, right? Takutekera mimi kuti dambudziko rese iri. Ndimi sekuru marigadzirisa kuti tizive ndiko yapedza vamwe. Ndimi. Saka angoteera zvamukutaura imi sekuru basa makatibatira rakakura. Aiwa zvakanaka. Kwamunogara uko baba vakuziva here kuti maka vakamboya imwe n'anga ikazvitadza? Vana vazviziva. Makazoti takaenda uko. Aa, hazvina takaudza kuti tangofungidzira kuti vanhu vomumusha imomo vakuita basa iri. Rokuwadza chi mwana. Eh. Saka vanhu vaizoziva ipapa makuti chitiko chese Chabuda. chagadzisika chabuda pachena. Oh, okay. Asi nyika yese inoziva Eh. kubva kuna Bhozho Eh. yakabuda nyaya yacho papera. Eh. Chief negomo nyaya vanoiziva iyi. Chief chiwe chinyaya vanese vanoiziva iyi. Chitiko chakadai chakaitika ichi. Nokutungamirira ZANU PF mose mose ukuzwa chi Eh. ichi varigena munharaunda medu kuti zvakaita kana makansera nyaya yakashaura mumaoko mavo. Eh. Saka zvinhu izvi zvandabatsirwa nazvo ndatenda strek nemushonga unogona sekuru panapa. Ndakapiwa zvinhu zvemamanga so nditi zvemamanga but vandishandira zvangu. Saka makanoshandisa muchingodhauta muchingoti. Eh, ndandidhauti ndandikuti ha mheno. Eh. Ha zvaita ndizvozvo. Saka ndakati mbakari paground vanhu sakaungana. Eh. Kumapurazi matigere umu. Mm. Akanzwa kuti achiti uchinge chicho chicho. Vanoungana vanouya vanhu. Papaitenge pane rari. Eh. But vasina rari vanhu vachizoona chiitiko ichi. Eh. But chakashaya basa. Akasvika akashandira vamwe vanhu vasine nyaya iyi. Ndikati "Ah, kwete. Vatange nhau iyi n'anga ndinonguza mangwana nanhasi. Eh. Asi tadzoka. Saka dambudziko rakamba riri mumusha mani Mani. mangu Eh. nemhuri yangu iyi. Ndokuzwa vanona papa nasekuru. Sekuru ava vakaita basa ravo. Taakuchitarisa chimwe chiteji imwe but angatadza kumuti auye muroyi. Akatadza mwana uyo mazama akagara akazvimba kudai. Izvi zvinonzi mwana alright. Alright. Saka muroyi kwakurwara apa pakazvimba. Hanzi akafema so pakuvhara apa uwa. Ndiani aikuudza ipapo? Mwana wavo akatouya kuno. Mwana wavo mukoma akatobva kumusha kuzoda nemari bhazi kuti kuri bhazi ndendeko. Saka nhasi ndati ah kwasekuru. Ko sei vakati imimi huyai? Ndini mwana mukomana asara mumwe chete. Oh, okay. Ndinoendesa kuti vabereki vavo. Okay. Iyo ndoba mune asara. Eh. Baba vangu vakafa vamwe sakafa. Iyo ndobasa ndoba wedu. Eh. Saka izvozvo kukwana vavo vese mhuri yasara kukwana ndini mukuru mukomana mukuru. Saka akadaidzwa ndiende kupi uku. Hanzi uya uzoita sei? Ko ndini ndinofanira kuwapa hendi zvakare kuti varese vararamewo. Haasi kuti inini kuno ndindagadza chi Oh, zvinhu zvina sekuru. oh, okay. Maona mani? Eh. Go back to sender yabva kuna sekuru. Eh. Muno mandigere. Eh. Ndomakabva hondo dzese idzo dzikavhike. Iwo vakutowana chavo chikamu. Saka udawe sekuru ndoenda here kumusha uku. Napoti kuenda iwe. Hanzi usaende iwe. Unoona mani? Hallelujah. Ah, tinotenda sekuru. Sekuru vati pa 3 days handiti? 3 days ne Ah, 4 tingatingoti 3 4 Four. days. Eh, Handiti ka? zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tinenge tiripo. Ndizvo. Sekuru kana achinge auya munotishedza. Zvakanaka hanzi hapana chakaipa. Nyika yese ione se kutanga kwakaitika chiitiko ichocho. Kutaura kwanga kuchiita baba kuti aiwa nyika yese iri kuzviziva. Zvakatobuda mumapepa saka tinoda kuti zviuye izvi zvigozodzidzisawo vamwe kuti aiwa uroyi hunosvika paunoita se paunoperera. Ndizvozvo zvakanaka. Nkhani yawo impasa tsitsi kwelikweli. Hanzi nyaya inonzwisa tsitsi stereki. Waona? 45 dia Maona here kuti paita 45 days munthu aikwa pansi. munhu avigwa pasi. Mazhe adadza mukumana pachita 45 munthu akuchoka muropa alibe ne nkhonye. Hanzi zvoni moona kuti munhu wozosangana naye achibuda ropa ari fresh asina kana honye asina kumboora. Ah, kuchemera vanthu kubwerera munguri akona vajiwa pomwe. Ava kuenda kunoshedza vanhu kuti audze vanhu kuti ndozvataona kwavachidzoka kuona munhu adyiwa futi. Umfiti wawo ngwakuipa kuno kwenu wadachitawo. Uroyi hwavo hwakanyanyisa hwakaipa. Nalo umfiti wabwino. Hausi uroyi hwakanaka. Apa kukonza kwadachita vana ava. Apa kugadzira kwaakaita vana ava Chamukhala pa khosi. ona chamugara izvi pahuro. Nyama idamukhala pa khosi kweyo. Nyama yakatomugara pahuro izvi kutaura ndikuti Mazhe ah napuri kuchita chiya. aiwa musaite shungu Makhala dzakanyanyisa. mabwera naona pano nyangata yana. Makagara zvemawira semawira amaita kuna sekuru kubva Mfuna kutanga. mfiti ibwere ndiithandize bzaimbalodza nadzo bzoitayi. Ndoda kuti muroyi auye panapa abvisiwe zvaanoroya zvacho zvirasike ndopakauya zita rekuti sekuru nyangatayari. Mbalodzadzo zadzo. Zvaunoroya nazvo izvi rasai ndo nyangatayari. Zvinoita zvakanaka.